ndiri kubva kuinbox uko handisati ndapindurwa nababa vemusikana uyoyo aibhula umwe. So I want to explain myself to you, not because ndiri kuexplaina nekuti ndinokutya history kana kuti chii, but nekuti maybe zvinogona kubatsira umwe munhu anenge achida ke kubatsirika nazvo. One, the reason I did it is not because I've got money. Musangopota muchiti pese pandaita chinhu mubamati nekuti ane mari nekuti ane mari. That's not the reason why I said what I said. The reason why I said what I said is because deep down I actually believe kuti mwana uye wekurova mumwe. Mukateerera video yaya ainzi nevamwe wake iwe iye achinzi hausi kumbomurova iwe uri kungomutsvara, vamwe vachimukurudzira. Kangani kedu tichiita chimwe chinhu chatinodzimira takuregreta because shamwari dzedu dziri padhuze dziri kufunga kuti chinhu icho chakakosha. Despite izvozvo toenda kune zvimwe. Zvingani zvatakaita inini newe zvatinoregreta today kuti dai takasati tinambobvira tazviita tisina kana munhu akatifurira. Even yesterday tikaona zuva rako iwowo, the way you did spend your day yesterday, hationeri zvimwe zvekuti you are not even proud of, just because maona kamwana ikaka and then kumwe kwacho kutsinyike kuti toda kusvotesa mwana iye. That's why munenge muri bitter. That's why muri kuita kurwadziwa nezvandakangotaura. Saka muri kutaura kuti kamwana kadiki kandaona ana mai vakuru vanga varimo muma-comment section muchindituka. Muri kutaura kuti kamwana ikako ndo kabva kaita kuti imimi upenyu hwenyu husvike pakukurwadzai zvekuti munotononditsvaga kuti iro zibaba iro riri kuzviitire nekuti ndiri kuti kamwana ikaka chete. Mune bitterness isiri correct. Ende futi zvimwe zvachoka muchatondivenga ipa because hamudi kazhinji kacho munhu anokutaurira chokwadi. Munoda munhu inini hangu handa kuyazodiwa paFacebook. Handamboita chiceleb chepaFacebook chekutsvaga then chizvitengesera pendi dzangu kafuti. Muri kuzvinzwisisa? And then I actually appreciate everyone who is here, who also goes around achingondimirira pane ndichingotukwawo ndisina zvandatadzira vanhu. You know what? Vana vadiki vanokanganisa. Muri kuzvinzwa? We don't condemn them kusvika pakuti because they are young.